Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukomanashi, please ndisvitsireiwo nyaya yangu kudare. Asi kana mava kusvitsawo nyaya yangu, please svitsaiwo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini nyaya iyi yakaitika kwandiri muupenyu hwangu, haisi confession as such. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndiri musikana ane makore 26 ekuberekwa. Pari zvino ndiri kugara kuBulawayo, asi kumusha kwedu kwandakazvarirwa kunova kuri kuChiweshe. Ndakakurawo ndichigara kunzvimbo inonzi kuGlendale natete vangu nemurume wavo. Tainge tichigara pamba apo painge pakaita kunge pakomboni, so tainge tichigara nekuti ivo murume wavatete Bamukuru vainge vachishanda pane rimwe prazi, ndokusaka isusu tainge tichigara pane pamwe painge pakaita kunge pakomboni. Paprazi apa painge paine umwe murungu uyu ainge achiita zvekurima peas, ndipo painge pachishanda Bamukuru, murume iyeye ainge ari murume wavatete. Iye ainge ari truck driver ipapo, zvekare ndiye aipota achidriver matractor. Chakazoita kuti ndinge ndichizobva kumusha kwedu ndichizogara navatete vangu nemurume wavo uyo ainge achishanda mumaprazi, inhau yekuti amai vangu vainge vakatemewa nedemo nababa vangu kusvika vafa. Zvinhu izvi pazvakaitika inini ndainge ndichiri mugrade 3. Baba vangu vakabva vazosungwa nekuda nechiitiko ichocho. Zvino baba vakati vasungwa, then sekuru vakabva vazombonditora ndokubva ndazotanga kugara nasekuru. Asi zvinhu zvekuti zvainge zvichingorwadza veukama izvo zvainge zvaitika zvekuti ivo baba vangu vainge vakatora demo. Mushure mekunge vatora demo ndokubva vazotanga kutema amai vangu. Saka sekuru vakabva vati vainge vasingakwanisi kuti vange vachigara neni. Sekuru vakabva vazondidzinga pamba, even though ivo sekuru vainge vachirwadziwa nazvo. Saka sekuru sezvo vainge vari gotwe mumba makazvarirwa amai vangu, vainge vasina power over his other brothers. Saka ndakatoita zvekutoya kuzotodzingwa nanamai guru. Vakangoita zvekungondirongedzera hembe dzangu mukaplastic bag ndokubva vanditi buda uyende, tevera hama dzako, tevera baba vako kujeri. Saka ndakabva ndazoshaya kwekuti ndinge ndichienda. Ndakabva ndazotorwa zvangu navatete nemurume wavo, asi ndatorwa kudaro mukoma. Upenyu hwandainge ndichirarama upenyu hwekuti wainge kuchirwadza. Kana uchiri mudiki paya ukangogara wasvika panzvimbo wega unotoona kuti panapa ndinodiwa here kana kuti handidiwi. Ndo zvakaitika ipapo. Ndakangoti ndichingonosvika pamba pavatete ndega ndakabva ndaona kuti nhamo yangu, kana ndaifungidzira kuti ndainge ndichirarama ndiri munhamo apo pandainge ndichiri kugara nasekuru vangu, aiwa ainge ari mafaro. Nhamo ndakazotanga kuiona pandainge ndava kugara navatete. Murume wavatete wangu ainge ari murume wechirudzi. Iye ainge achibva kumasaidi ekuMozambique, ainge ari mukuru zvekare. Murume wavatete ainge achiita zvezva zvekutrena zvigure, zvekare nayewo ndiye ainge achinzi ndiye mukuru wezvigure paprazi ipapo pavainge vachishanda. Saka takabva tatanga kugara pakomboni paya. Ndiri mudiki kudaro ndainge ndichingonzwa komboni yose ichiti ivo Bamukuru vangu hanzi ainge ari munhu ainge aine hutsinye, nekuti vainge vaine control yekudzinga kana kupinza vanhu pabasa. Saka vainge vachingoita zvavainge vachida. Ivo Bamukuru hanzi vainge vari munhu ainge achitemba nemishonga yake, murume wekuti ainge achingotaurwa neprazi rose. Saka inini even though ndainge ndichiona kuti vatete vangu munhu ainge aine kahutsinye, so but ndaingoti zvimwe kuda vanhu vainge vachingonzwira Bamukuru vangu hutsinye, because ivo Bamukuru vaiti kana vakatanga kurondedzera zvose izvo zvinenge zvichiitika kubasa, waibva waona kuti vanhu vepapurazi ipapo vanhu vekuti vaigara vachingoitirana hutsinye. Zvakazoitika rimwe zuva ndezvekuti Bamukuru vakabva vazonetsana navatete vangu. Ipapo ndainge ndichitobva kuchikoro. Bamukuru vangu vakabva vazoburitsa muromo wekuti ndakapedza newe. Mashoko iwawo ainge
achiudzwa vatete vangu zvakanzi kana ukada kuenda ndakatokuisa rukavo kare, hapana murume anokwanisa kuzokuroora. Ndipo pandakatanga kubhilivha mashoko evanhu kuti zveshuwa bamukuru vangu vainge vaine utsinye zvekare, munhu ainge achibata-bata. Utsinye hwabamukuru wangu wakazongoramba uchingowedzera nekuti vainge vava kundipindira mumba vachida kundibata chibharo. Ipapo pavainge vachida kundibata chibharo ndainge ndichiri grade 7. Tete vangu vakatsamwa ndokubva varongedza zvinhu zvedu zvose ndokubva vabuda kunotsvaka motikari yekuti tinge tichienda kumusha. Takaenda muGlendale mutown, takabva tanotsvaka imwe pickup ndokubva tadzokera kukomboni kuya uko kwatainge tichigara. Takati tasvika paya bamukuru vangu vainge vakabata tsvimbo yavo iyo yavainge vachishandisa paya pavanenge vari kumitambo yavo yezvigure. Tsvimbo iyi yainge iine design yacho kumusoro uku nechekumusoro yainge yakadesignwa ichiita sekunge yainge iri nyoka zviya zvekuti paya paunenge wakabata tsvimbo iyoyo unenge uchiita sekunge munhu akabata nyoka. Mukomanashi bamukuru vakabva vati kuna driver, dzokera nemotikari yako. Asi driver semunhu ainge atorwa kuti ange achihaya semunhu ainge akatorwa zviya zvehiring akabva atanga kuita nharo because ainge atogara atopiwa mari navatete. Akabva azonongedzerwa netsvimbo iya nabamukuru vangu ndokubva atotanga kutotaura zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Chaakatanga kuita ndechekuti akauya apo pandainge ndiri ndichirongedzawo zvimwe zvinhu zvishoma, akabva aita zvekuchonjomara because iye ainge akareba kundidarika. Akati achonjomara kudaro ndokubva atanga kuzhinyura. Ndipo vanhu pavakatanga kuona kuti munhu uyo ainge ava kutorakidza kuti pfungwa dzake dzainge dzava kutorasika, akabva atotanga kutopenga murume iyeye. Kubva zuva iroro kusvika tichizobudawo munharaunda imomo, murume uyu ainge achingopengera muGlendale imomo. Tete vangu vakabva vanzi vainge vachida kuzopiwa punishment nabamukuru yekuti hanzi uchatakura mimba, asi mimba iyoyo kana ikasakuuraya unofanira kuti unge uchizotenda Mwari nevadzimu vako. Mukoma, tete vangu pasina kana nguva ndakabva ndaona kuti vainge vatobatira pamuviri. Vabatira pamuviri kudaro mukoma, mimba iya kuti inge ichizonozvarwa, mimba iyoyo yakanetsa mukoma because vatete vaitoita zvekunzi munhu anotooneka kuti apa paatova mulabor, but vaizoti kana vasvika kuchipatara then vobva vatonzi mwana uyu achitori kure. Dzimwe nguva mwana aikwanisa kunzi atotendeuka atarisana nekuti ange achizozvarwa, but ameno kuti aizozvitendeudza sei zvekuti anenge azotarisana zvekare neuko kwaanenge abva kuchibereko. So mukoma, zvinhu izvi zvakaitika kuzosvika mimba iyo yainge yakatakurwa na tete vangu yazopinda mu13 months. Dumbu ravo rainge rakangokura kudaro, but ivo vaigara vachingochema vachingoti ndiri kunzwa kurwadziwa. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti zuva rekuti mangwana acho vaifanira kuti vange vachizoenda kunozvara, usiku hwacho mukoma hatina kurara. Pamusoro pemba painge pachingochema mazizi. Then ivo vatete vakabva vatanga kuchema vakabva vati ndiri kurwadziwa, ndava kuda kuenda kulabor, please danai vavakidzani, because mukomboni imomo mainge muine vamwe vanhu avo vainge vari vechikuru vaigona kuzvarisa kunyange kumba vainge vachigona kuita zvehunyamukuta. Saka vanhu ava vainge vatoneta because each and every time vaingoti kana vatete vakaridza mhere vobva vamhanya vachiti zvimwe kuda vari kuuya kuzogamuchira mwana, but on that night vatete vakachema vachachema paya pekuti vainge vava kungogomera. Then ndo pandakabva ndazoona kuti vatete vanokwanisa kufa. Ndakangoramba ndichingodzokera kumba uko kwainge kuchigara vamwe gogo vainge vari nyamukuta zvekare. Vakabva vapopota vakabva vati vatete vangu vanoshemwa vanoyema. Ndokubva tazodzokera tose, asi mukoma takazoti tadzoka tose ndakabva ndaona kuti zvinhu zvainge zvitori serious nefastness iyo yainge yava kuitwa nagogo vaya vainge vachitotaura kuti mwana atova padhuze nekuda kubuda. Asi mukoma zvakaitika ndezvekuti ivo tete vakangoridza mhereka 1, then gogo vaya vakabva vaita zvekukwakuka vachirakidza kuti vainge vaona zvinhu zvainge zvavatyisa. Mukoma ndakabva ndazoona
ndakazoona kamwe kashiri. Shiri iyi yakabuda muna vatete vangu. Shiri iyi yainge yakanova. Munoona zviya zvinoita huku kana yabva mukunaiwa, ndo zvainge zvakaita shiri iyoyo. Saka gogo ava vakangoramba vakatarisa, but vainge vakamira nechekure. Ivo Bamukuru vainge vari panze. Saka pavakanzwa kuti mumba mainge mavazii, ndo pavakabva vapinda mumba. Vakabva vati zvariri zizi. Vakabva vangoenda paya painge paine shiri iyo yainge yakangonova, ndokubva vazoitora. Vakabva vazobuda panze vachingoti izizi kairi. Then Bamukuru vakabva vazotora nguva yakati rebei, hameno kuti vakaenda naro kupi zizi iroro. Then vakazodzoka kunze kwainge kwava kutoedza, ende ivo vanyamukuta vaya vainge vachiti mwana achingorimo mudumbu. Saka zuva rakazoti rabuda, ivo Bamukuru pavakazodzoka ndo pavakabva vazoti kuna vatete vangu, ndava kuda kukusunungura. Saka kuzosunungura kwavakazoita vatete vangu ndekwekuti vakangotora maoko avatete vangu, ameno kamwe katambo kavainge vakabata, ndokubva vazosunganidza maoko avatete vangu pamwe chete. Vakati vasunganidza maoko avatete vangu pamwe chete, ndokubva vazotora razor vakabva vazocheka tambo iya yakati ichingonowira pasi. Vatete vakabva varidza imwe mhere zvekuti vakashaya kana control, ndokubva vadonhera pasi. Zvose izvi zvakaitwa panze. Vatete vangu vakazobatsirwa mwana wavo gotwe ravo panze mukoma, ende vakatongozvibatsira voga. Mwana akangoita zvezviya zvokutongopoya. Mwana ndokubva anoita sekunge ainge arovera pasi, but haana zvake kuzokuvara. Ndakanzwira vatete vangu tsitsi, nekuti after this vaigara vachingochema usiku nesikati. Ndaiti kana ndikavabvunza kuti ko vatete chii chiri kuitika kwamuri, ivo vatete vaibva vati hanzi musana wavo, pamusana pavo apa vainge vachinzwa sekunge vainge vakagadzikwa hanzi simbi. Ivo vaiwanzokutaura vachiti ndinombopota ndichinzwa sekunge ndinenge ndakarara munjanji, then chitima chobva chazodarika chichindiponda musana wangu uyu mukoma. Ndakazoti nekufamba kwenguva ndainge ndava munhu wekuti ndaingogara ndiri in fear, because there was even another time pandakango karuka ndadzoka ndichibva kuchikoro ndokubva ndasvika vatete vasipo. Saka ndakangofungidzira kuti vatete zvavasipo ivo munhu wekuti vaifarira kudya tunonaka, ende vaiwanzo kuti kana vatenga tunonaka twavo ivo naBamukuru vaibva vazoenda vobva vazonozviviga pasi pemubhedha murumu mavo, iyo room yavainge vachishandisa sebedroom yavo. Saka ndakati ndichinopinda muya mubedroom mavo mukoma, ndakabva ndangokaruka ndasangana naBamukuru vangu. Bamukuru vangu ava vainge vakapfeka nhumbi dzamai guru. Ivo Bamukuru vangu ava pandakasangana navo vainge vakapfeka rimwe dress ravatete vangu, but vainge vakarara pambedha mukoma. Vakarara pambedha kudaro ndakabva ndazoona imwe cobra, but cobra iyi yakangoita sekunge yakavhunduka, nayo yainge iri pamusoro pembedha, then yakabva yangoti nespeed ndokubva yaenda pasi pembedha. Ivo vakabva vangomuka. Ndiro zuva randakazodzingwa pamba pavatete mukoma. Ndakati ndadzingwa kudaro, vatete vakambozama kuti vange vachindidefenda, but musi iwoyo Bamukuru vangu vainge vachitoda kutondibaya nebvumo ravo, because vainge vachiti uyo handichamudi pano, because chichazoitika ndechekuti ndichazosvika pakusungwa iye andinyepera kuti ndamubata chibharo. Saka ndakabva ndaona kuti kana ndikaramba ndiri pano maybe ndinokwanisa kuzourawa. Vatete vakabva vazongokumbira Bamukuru kuti ndinge ndichingorara for that night. Then mangwana acho makuseni ndakangomuka ndikaona vatete vangu vachiyeredza misodzi yavo. Vakabva vati mwana wehanzvadzi yangu ndiwo upenyu hwangu hwandinorarama kubva day 1 randakaroorwa. Handina kana kumbobvira ndafungidzira kuti murume uyu ndo mabasa ake aanobata. Ivo zvavo havana kundiudza like openly kuti ivo nyoka iyo yandainge ndaona yainge iri nyoka yei, but ndega even though ndainge ndichiri mwana mudiki mukoma ndakakwanisa kunzwisisa kuti ndainge ndaona chikwambo cha Bamukuru vangu. Kubva ipapo mukoma ndakazongobva zvangu pamba pavatete vangu
asi unfortunately ndainge ndisina kwekuti ndinge ndichienda, ndainge ndingoriwo neumwewo murume wandainge ndichidanana naye, plus ainge aine mukadzi wake. Akabva anditi iye aikwanisa kuti ange achizondilojera somewhere, saka paakatanga kundilojera somewhere mukoma ainge asingauyi kumba each and every day on a daily basis. Ndaizoti paya paanenge asipo, then ndaibva ndazotangawo kuitawo zvemaboyfriends kudzamara mukoma nenhamo, ndazopindawo mubhawa. Ndakati ndangopindawo mubhawa kakangova kashoma shoma, ndakangoti ndichingowana mari, ndikabva ndati it was far much better kuti ndinge ndichingotsvakawo hangu kabhindauko kangu kekuti ndiko kanenge kachingondiraramisa. Nanhasi uno mukoma ndo upenyu hwangu ihwohwo, kuzosvika ndichizopinda mumarriage ndiri munhu wekuti ndinongoitawo tumabhindauko twangu, but ndo nyaya yangu iyo mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakaona Bamukuru ava hanzi vainge vakapfeka dress ravatete. Ndakabva ndaona kuti pamubhedha vainge vakarara nenyoka cobra iyi yakangoti yasimudza musoro ndokubva yanditarisa kudaro, yakabva yavhunduka ndokubva yatiza ichienda pasi pemubhedha. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so, hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu. Ndiri kungokumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kumhuri yeZimbabwe kuti what are the advantages and what are the disadvantages kana kuri kuzonzi ndikazoenderera mberi nerelationship iyo yandiinayo. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti mukadzi uyo wandiri kudanana naye ndakangosanganawo naye mumarounds, iniwo ndigere kuno kuJoni. Saka takati tasangana, iye haana kukwanisa kundibudira pachena about her age. Then I recently found out kuti iye she is 7 years older than I am. Saka ndakati ndamubvunza kudaro, iye akabva ati ainge achitya kuti zvimwe kuda kana akandiudza chokwadi chake aikwanisa kuzondiluza. Akati ndainge ndisingade kukuluza because kubva zvawakandipfimba ndakabva ndaziva kuti ndiwe wandinoda. Saka nhau iripo ndiye kuti iye akatondiintroducer to some of her relatives, and ivo vakabva vangonditi bamunini munofanira kungoziva kuti munhu wenyu uyu kana achikudai anenge atokudai nemwoyo wake wose, because munhu wekuti aripo pakuda kutsvaka munhu wekuti ange achizochembedzana naye. Saka mukoma ndangouyawo pano kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kune vedare, mundibvunzirawo kuti what are the advantages and what are the disadvantages. Kune avo vanenge vachida kuzondituka, aiwa chimbomirai zvenyu, ndatouyawo pano kuti ndinge ndichiwanawo help. Kune avo vakawana madzimai ekuti vanenge vari vakuru kwavari, please advise me about this issue. Ndoenderera mberi here nerelationship iyi kana kuti ndongosiyana nazvo? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi mudzimai wangu iye akandisiya ne about 7 years. Saka ndikudawo kungopiwa go ahead yekuti ndoenderera mberi here nerelationship iyi kana kuti ndongosiyana nayo. Vedare ndo messages awo andanga ndakakubatirai. Kana kuri kunzi munenge maisa voice notes enyu, please chingozamai kuti munge muchizondiitirawo patient, because mamwe voice notes acho anenge akakura ende kunyora chaiko kunototora nguva. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.